Ndaida kunzwa panhau we have a lot of so-called prophets. Vari kutaura zveguma kwenyika zvisho. And every day unoona anenge anotoenda kuma different studios every day. Achinotaura nhau yeguma kwenyika. Vanhu vari kutaura nezvekuti 23 to 27 vari kurefer to the day of the trumpets. Vamwe vacho vada kuzviona vari kuita metsi dzavari kucalculata decreation nechichi vachibhesa ne the book of Genesis and the book of Daniel. So tiri kuona zvinhu zvakawanda wanda, zvinhu zvacho zvinhu kuti tikange takuzvibatanidza unoti munhu anenge ari kuenda neyengo iyi, munhu anenge ari kuenda neyengo iyi. Ndezvipi zvamungataura? What's your take? Because vanhu vari kuti nyika iri kuguma September this year. And ini ndobva ndachinoita mubvunzo unoya kuseri wekuti Jesu achienda papa anoti no one knows the day except the Father. Andika kuroti iye Jesu kunyange anga ari Mwari haaiziva. Kwazivai vadiwa vateereri, togamuchirai pano pachibanda media patinokupai zvirongwa zvezvakavanzika zvemunyika yomweya uyezve nepanyika pano patinorarama. Muzuva ranhasi tina Apostle Monalita varipo mukutibatsira mune zvimwe mibvunzo yatinenge tinayo nekuti zivisa zvimwe zvinhu zvakavanzika. Saka muri Zimbabwe rega tigamuchirane naApostle Makasimba. Hangu makadini kumana. Aiwa isteripo. Tane time tisina kusangana. Yeah. Ndauya nhasi tatitega titange nenyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa. Izvezvo vanhu vari kutya, vanhu vari in fear. Tine nyaya dziri ngotaurika dzekuti rapture. Dziri pese pese mumakombi pai. Vanotozvisa zvizvi kunyatsoitika. Tichisanganisira nekuora kwaita mwedzi papa, the red moon. Vamwe vakuirefera yekuna Joel 2. I'm not sure, it's verse 31 or somewhere there, 29-31, somewhere there. You know about the dreadful day of the Lord. Vamwe takanzwa kuti musarara musati manamata, namatire vana venyu, chi kune zvakawanda zvoda kuitika mwedzi uno waSeptember. What's your take on that? Okay. Inini ndinongoda kuti kudenga kuna Mwari pasi pane vanhu. Handiti? Yeah. Zuva iri hakuna anotomboriziva. Hakuna anoriziva ndochokwadi. Asi nyaya iripo ndeyekuti masigns and warnings atinenge tichipiwa ndeyekuti Mwari vanenge vaona kuti zvivi zvanyanya, munhu wavakasika neimage yavo zvaakuita akurarama senge mhuka ikati sitenge nani. Handiti? Saka Mwari vanotora kutsamwa. Handiti? Wopa masigns and warnings. Handiti? Ekuti maakufarisa. Handiti? Dzikamai. Maakufarisa. Dzikamai. Nguva ichasvika. Handiti? Saka asi kuti zuva rekuti kutonza hanzi musi wechakati ndo pari kuitika rapture kana chi, hakuna zvakadaro, hakuna ari kutomboziva zuva iri. Handiti? For example, ndopa example yangu inini. Handiti ka? I think ndichitori musikana ndine dream yandakasangana nayo. Handiti? Vanhu vaimhanya vachita kupesana kudai. Handiti? Kumabvazuva kumadokero. Handiti? Vanhu ava vasina kusimira. Handiti? Vanhu ava vakaita kunge vanhu vaya vakazorwa dota. Handiti? Right, vachita sevanhu vanga vasingachararami. Handiti? Poita vamwe vairatidza kuti ava vanhu vachiri kurarama but vanga vasina kusimira. Vanhu vaimhanyisana but zvainzi kuguma kwenyika. Imagine, ndakanga ndichiri musikana, I think I was kuma 14 years. Handiti? Kuchinzi kuguma kwenyika. Saka vanhu vaimhanya vachipesana, vari kuenda kumabvazuva, vari kuenda kumadokero.
right ndakamuka ndichiudza maparents angu dream iyi my father vaigona kuinterpreta madreams zvisingaite ndokubva vataura vakati kuratidzwa kuguma kwenyika wachibva watanga kuimba rwiyo rwuya rwokuti nguva ichasvika vanhu vachamhanya kumabvazuva nekumadokero wachitsvaga jesu havangamuoni ndorwiyo rwawakaimba baba vangu handiti right ndokubva vati rwiyo irwo rwukuti vanhu vanongoimba but vanonge vasingazivi dzimwe nziyo dzine kuparidza mukati madziri handiti ndo zvichaita vanhu pamazuva ekupedzisira vanhu vachamhanya kumabvazuva nekumadokero zvinhu zvinenge zvaipa zvinhu zvinenge zvashata but that will be too late handiti saka ihope dzinoratidza kuti vanhu must repent vanhu ngavagare handiti mutsika dzakanaka nemukuita kwakanaka kuitira kuti kana zuva iri razosvika hauvhunduki nekuti unoziva kuti aiwa inini ndiri kuenda kurudyi rwababa wekudenga handiti right tozoti apa manje 2020 tiri mulockdown handiti that was I think 2022 between the May 2020 ndakasangana nedream handiti right takati tori pane imwe nzvimbo but paita kunge pamba pemaparents angu then papa tori nevanhu vanga vakawanda ipapo marelatives anga aripo handiti nevamwe vanhu vandisina kuziyawo vanga varipo saka from the east ndakatanga kuona a very dark cloud rakasviba kuti tsva handiti saka raita sekuti riri kufamba kutoita kunge munhu but ranga rakakura zvezvokuti riri kubva pasi riri kunobata kudenga handiti right saka raita sekuti kumuvha kwaro riri kufamba kunge munhu handiti saka raibuditsa flame yaitora vanhu handiti kuita engulf handiti saka raita kuti riri kushandisa flame yacho ine magnet handiti kuti vanhu vaitiza vachitiza but raitora vanhu vachiita sekuti vari kumedzwa mucloud riyari handiti right so tichiona zvinhu zvakadaro nevanhu vandandinawo ndakatanga kuti kune vanhu ngatinamate handiti vanhu vakatanga kungodedera kutya kuti kana beta zvedu chijamberi pakaita sekuti pane rwizi rukuru rwakanga ruri kuright side kwedu handiti saka vanhu vakatanga kusajesta kuti beta tijambire zvedu mumvura kutofa nemvura kuri nane pane kutsva nemoto saka ndakatanga kuti kuna vanhu aiwa ngatinamate mwari ndimwari vanoregerera mwari ndimwari vanonzwa ngatinamate saka vamwe vakaita zvacho kuti vachiona kuswedera kwaiita gore riya richiswedera handiti mbijana kuti atireenda vachiona kuti dzimba dzaibva dzasara dzaparadzo paisara papaground pasina kana musha uripo pasina kana chii raingoti rikamedza paya handiti neflame iya yemoto paisara pasina kana chinhu pasina kana dzimba kusara riri ground saka vanhu vachiona izvozvo vakatya wakajambira vamwe vachijambira mumvura ndikasara ndine vamwe vanhu vashoma vatakatinawo saka ndakaona ndakapfeka this white gown randakapfeka handiti like a garment like riri rewhite handiti saka ndakaona ndakabata kuleft kwangu ndakabata bute rematare bute chairi then kuright ndakabata bute randaiti nderehondo iri handiti saka ndakapfugama ndindega ndakapfugama pavanhu vese because vese vanhu vandandinawo vanga vangozadzwa nekutya ende vaifunga kuti kunamata kwandoti ngatinamatei kunenge too late handiti saka vamwe vajambira mvura munchinzi wachiskrima wachiinda nemvura handiti saka ndakapfugama mona unamata kunoita mamuslim kwekwe kokuti wachiisa musoro yavo pasi handiti saka ndo zvandakatanga kuita ndichiisa musoro wangu pasi ndichiti mwari tinzwireiwo tsitsi
Mwari tinzwireiwo tsitsi, Mwari ndo mana machanda ingweta. Saka pandakazosimudza musoro ndakatoona cloud riya ratowo padhuze nesu. Saka rapadhuze nesu kwakuna vamwe vaida kumhanyawo vakadai vatorwa futi neflame riya remoto. But waisa waingonzwa mascreams kuti unezotonwa uri kuiswa pai nethat cloud zvaityisa handiti right. Cloud riya rakabva rasvika dzi pamberi pedu handiti ndokubva ndanzwa voice mukati mecloud riya kati pakati penyu mune vanhu musingasanirwi kuti munge muchirarama navo. Mune vanhu vamuri kufunga kuti vanhu vari kurarama bati. Vamwe vacho vari kurarama physically but kuita kwavo kwakaipa havakodzeri kurarama nemi. Pane vamwe vakafa mukati mamuri vari kurarama nemi. Vanosanwa kuti vabve. Saka ndakatoona automatically ndakatoona watodainiswa handiti ndobva ndaona makazini sisters angu ndikaona maangles angu vamwe vakashaika handiti vari ipapo palaini revanhu. Then ndobva ndatoona vamwe vapenyu chaivo chaivo vatori vapenyu nhasi handiti vanga varipo ndikaona valainiswa. Saka ndakatora kuvhunduka nekugodziwa futi kuti saka vanhu vakutodi vakutotorwa handiti. Then vakabva vangonzi pasina nguva ndikatoona flame riya ratobuda raikuti zvikuti kubuda mucloud muyamwe. Wabva watotorwa ndikanzwa wachingoscreama imomo mukati but waisakwanisa kuvaona kuti kana kuti vari kuscreama uri kuiswa pai nezicloud iroro handiti right. So cloud riya voice rakuita sekuti riri kufamba kupfuura isusu pamba pedu hapana kudestroywa kana kuitwa sei. Kusara kwandakaita nevana vangu nebrother yangu nevamwe vanhu vandandisiri kuziva ndofunga vanga vangori tu murume neumwe musikana handina kunge ndichinyatsovaziva kuti ava ndivanani handiti ndo ndakasara nawo paya rakupfuura ndakaona raenda pamba pagogo vangu. Asi richifamba handiti kubva pamba pedu voice futi rakabva rataura kuti rambai mune mwoyo yakanaka yamunayo musachinja mukangochinja chete ndinodzoka handiti right. Cloud riya ndakaona rapagogo vangu pakasara munhu mumwe chete. Saka ndobva ndakuti nini anga ari murume wechidikiso tikati saka vanhu vese vanga vari pagogo vangu vanga vachigara pamba pagogo vangu vanga vane mwoyo yakaipa. Saka wane uyo chete ati handisi kunyatsomuziva kuti ndiani. Akasara iye nga ari murume anga ari mutsvuku ari like ma-early 30s. Kasara ipapo then richienda richidaro waitoona kutoti misha iri kuparadzwa kusara kusina kana misha peri riri kutora kusara kusina kana. Saka ndakanda kutaura manje nevandanga ndasara navo ndikati apaka murumbonoti nyika yese yapera tasara tiri vashoma shoma. Saka tinotosanwa kutofambirana totozivana vanhu vasara kuti tasara tiri vangani tochitsvaga nzvimbo iri suitable yekuti tochigara pamwe chete. Saka ndobva ndapepuka handiti in fact ndisati ndapepuka kwakaita like kuita kunge second dream yangu uya after that yecloud handiti vandanzwa voice rakati musi wa29 June kune zvichaitika musi wa29 June 2020. Saka zvatakaita takapinda pakuti nefamily tikandobva tangoudza vamwe hama tikati please ngatinamatei kutanga musi wa1 June pamunamato handiti yes ndo ndandakutotya kuti zvinhu zvandaona zviri kuitika maybe musi wa29 wacho ndo pezvichaita sei pezvichaitika. Saka takagara pamunamato tichinamata handiti June iyeye. Then I remember very well kuti kutanga musi
maybe 25 handiti chinhu takatapinda pafasting tikapinda pafasting and prayer chichi tichinamata chaizvo kwete zvekutamba munhu uchinyatsozvitarisisa kuti hauna here kachivi kamwe kekuti chii handiti so 29 takangozudza kuti hakuna munhu ari kubuda pamba handiti tikati kana zvichiitika zvoda kuitika this rapture whatever ngaitike tiri mumba tiri pamwe chete chichi handiti so 29 tatiri mumba takanamata zvekunamata zvezve ndobva takakurumidza kumuka handiti tikakurumidza kumuka right ndo patakazoti later on I think kuma 6 news tikanzwa kufa deiro rakafa vanhu matop officials anga akati one day musi wa 29 June ndo pakafa even parents shiri ndo musi waakafa iwoyo nemamwe mabrigadier akawanda nevamwe ndo pakaitika futi I think pakaanaunzwa reto yevanhu vanga vakati wandei wakafa necovid muno handiti saka patakaona tatorara 29 30 tikati Mwari mazvita henyu tinotenda handiti kana pange pane but ndakazotorera kuti 29 maybe airevera mafira akangoita vanhu vakawanda multitude of people yes vakafa so tangoenda mberi tichingonamata but now ndingati kutanga August ndaiudza vanhu even kumagroups whatever kuti ngati namate ndofunga takambotsanya takapinda pafasting 7 days handiti August achitanga then achinopera takapinda futi pafasting Holy Spirit aingondiudza kuti vanhu garai pakunamata pakuyera repent ndo zvinhu zvandaiudzwa nemwe tell people to repent vanhu vanyanya kurarama kunge mhuka but mhuka dzikatove nani nekuti munhu akagadzirwa aine image yaMwari anosanirwa kunge achiita zvinhu zvine umwari handiti pane zvese zvaanoita nawo Mwari vari kuti ndiri kuona kunyanya vanhu vari kushungurudzana handiti vanhu vari kushungurudzana hakuna achine mwoyo handiti wakanaka wokuti handingashungurudzi kana kuti mwana wamai wangu handingashungurudzi murume wangu kana kuti mukadzi wangu handingashungurudzi vana vangu handingashungurudzi even shamwari dzangu kana kuti vamwe vanhu nje handiti vanhu vashungurudzana vanhu vari kupondana vanhu vari kuurayana sehuku vanhu vari kuhura like nobody's business handiti vanhu havasi kukoshesa nyama dzavo vanhu havachakoshesi mabhodhi avo kuti my body is a temple of God handiti ndinosanirwa kugara ndakachena ndinosanirwa kugara ndiri honi vanhu vari kubvisa nhumbu in the name yekunzi angonzi haana mwana handiti angoti kana achaapuroswa nevarume angozviti ndiri mhandara handiti vanhu vari kuramba vana vavo kuti hanzi imhandara asati amboroorwa but ari munhu akatomboroorwa marriage ikaramba ikaita vana anenge achingoti ndevasisi wake vana vabhudzi wake saka Mwari vari kuti it's high time iko notarisa imone ngada kutarisa ma-DNA ari kuitwa in this country tingangoti all over nokuti ndiri kuona futi even Nigeria ndakaona futi ichipa ma-statistics ekuti varume vakawanda they are committing suicide nekuchengeta vana vasiri auzodiscover kuti vana vatoenda kumayunivhesiti vana vatodii vana vaya vanga vasiri vake because muno there is a study yakaitwa through unonzi global DNA yainzi pavana vese vakaendeswa kuma-DNA about 75% iri kuwani vana baba vasiri vake. Imagine that and ukada kutarisa vanhu ivavo ndo munenge muchiti ma-prayer warriors muchechi but achitoziva
kuti vana vandinawo nababa avasi vana vemurume. Handiti? Saka Mwari vari kuti it's high time yekuti vanhu varipende. Zviri nane munhu kuudza hako murume chikwe kana kurongedza twako uchizoti pamwe anogona kundiuraya. Handiti? Rongedza twako ibva nevana vako. Umuudze munhu wosiya wanyora tsamba kana umisira message pafoni kana wosiya wanyora tsamba mumba. Wotaura kuti haiwa murume wangu ndaona kuti no. Haungachengeti vana vasiri wako. Vana ava vese hapana wako kana mumwe chete. Handiti? It's better that way. Nokuti Mwari vari kutsamwa nazvo zvese izvi zviri kuitika izvi. Kuti high rate yevakadzi vari kupretenda sekuti ane mhuri nemurume. Ivo vana ivavo vasitombori vana vake. High rate yevakadzi nevarume vari kuita gumbomba gumbokunze. Yeti Mwari pamutemo ine 10 vakati do not commit adultery. Mwari vakati ndinosema chinhu cheupombwe. Saka ndo zvinhu zviri kunzi vanhu tendeuka. Handiti? Before rapture. Handiti? Kuratidzwa zvese zvinhu zvatiri kuratidzwa kumadreams hazvisi kureva kuti nyika iri kuguma musi wa21 September or 22, 23, 24 whatever zviri kutaurwa nevanhu. That's not it. But Mwari vari kuti tendeuka. Vachada kuzombozviratidza nemamwe masigns. Handiti? Ndofa ndataura paya kuti pakanzi 29 June. Handiti? Pane zvichaitika. Pakafa vanhu vakati kuti. Handiti? Matop officials. Handiti? Saka now futi tiri kudzoka ipapo pakuti ani nani paari uri kuziva zvauri kutadzira Mwari. Handiti? Pfugama, taura naMwari wako, bata bhaibheri rako wotarisa kudaiti Mwari ndiri kutaura newe. Handiti? Izvozvi munoziva kutadza kwangu nekuti munhu unotoziva iwewe zvounotadza. Unonyeba, unoba, unoshandisa vamwe vanhu kuti iwewe ubenefit. Handiti? Unokomita adultery. Handiti? Une mabasa akaipa unonyeya. Handiti? Unorwisanisa vanhu. Do you know kuti hakuna munhu akaipa semunhu anorwisanisa vanhu mukomana Vhumo. Iwe uri ipapa hausi kutomboziva kuti musikana wako kana kuti mukadzi wako kana kuti munin'ina wako kana mukoma wako kana sister yako iri kukuchera uko. Handiti? Achitaura zvinhu zvakaipa against you. Kuti hamusangomuone uya naVhumo uya haatoiti akazomira akadai akazomira akadai akazodai akadai akazomira akadai. Handiti? Hakuna munhu akaipa semunhu akadaro. Ndosaka zvakanzi usareverewe kwako nhema. Handiti? Pamutemo ine 10 chinhu chakaipa nokuti chinogona kukuurayisa iwewe uri innocent usina chauri kutomboziva kuti munhu ari padhuze newe ari kuenda out there achitaura zvinhu zvakaipa pamusoro pano pamusoro pako. Handiti? Nenyaya yekuti maybe iye ane maweaknesses ane zvake kana is a failure muupenyu. Handiti? But oda kunzwirwa tsitsi. Handiti ka? Through decampaigning you. Handiti? Saka anonoshandisa zita rako kuti musatomboone munhu yaya haatombondibatsiri nechimwe chinhu haatombodini zvakazomira anongotsvaga chakaipa chekuti vanhu vakuone sewakaipa. Wosara kufamba uko vanhu vari kutongokuona sewakaipa. Handiti? Saka Mwari vari kuti vanhu repent mumabasa akaipa. Repent. Iko zvino even yo satanism. Munhu ari kuita satanism ari kutozviziva. Munhu ari kuromba ari kutoziva kuti inini panapa ndiri kuromba ndichishandisa mwana wamai wangu. Handiti? Do you know kuti kune vanhu mafeminists okuti akaona kuti Vhumo is gifted. Ane star yake yakanaka. Handiti? Vanokuroya, vanokukeja. Unoshanda ugoshanda Vhumo. But at the end of the day, unoona zvinhu zvako zvese zvangodonha pasi kamwana. Handiti? Wozvibvunza kuti kochi handina kana mushonga wandakambobata, handina kana pendinoti hanzi ndakamboti gogogo ipan'anga kana pamuprofita pokuti ndingafungire kuti
ndiri kungoshanda nesimba rangu but chii chiri kuitika iwe paunodonha ndopaunoona vamwe vomudzinza mako vanenge vachisimuka handiti meaning iwewe ndiwo unenge wakatorwa star yako wakakejwa uchishandiswa unenge wakaonekwa kunzi yaye king in the family handiti saka waonekwa that star yekunzi yaye king in the family vanoenda kuvanoenda kun'anga dzavo vonokukeja ende vanhu ivavo kada kutarisa ndo vanhu vanonzvenga nemagemenzi machena handiti kuti tinonamata isu postori kana kuti ini ndinozoenda kuchechi kwakati ini ndinozodai but vanhu ivavo vanenge wakupedzera handiti vakukeja zvokuti sometimes unogona kusawafungira notinenge uchiti vanoenda kuchechi pandinotaura navo vanoratidza kundinzwisisa nekundinzwira tsitsi handiti pasituations andiri kusangana nadzo but deep down in their hearts vanenge vachiti tsvatu handiti murudzwana vanenge vachiti tsvatu hausati wanya but muchisangana so munoita sokuti muri pamwe chete handiti but paunodonha vanenge vachifara kuti good vaida kuzviona steriko vaida kudini vaida kudii you see things like that saka mwari vari kuti people must repent handiti munhu zvigadziridze pachako hautombodi kuudzwa nemumwe munhu to repent because you know yourself unoziva mabasa ako akaipa aunoita handiti how many people have you disappointed handiti wadisappointa vanhu vangani wakaita deal nemunhu handiti but wakazotiza nemari yemunhu wakaita naye deal munhu akachema anga ari kufunga kuti upenyu hwake hwatochinja family yake vana vake mhuri yake ari kuendesa kuchikoro ari kudii wakatadzisa mumwe munhu kuendesa vana vake kuchikoro watiza nemari dzamakashanda muri pamwe chete wakadisappointa vakadzi vangani wakadisappointa varume vangani vakadzi vangani vane misodzi pamatama nekuda kwako handiti varume vangani vane misodzi pamatama nekuda kwako nokuti zvinhu zviri kwese tobata gender izitisi handiti zviri kwese kunewo vakadzi vatori yetinoti like vatori nemaspirits acho mavanhu zvekutoti even maparents acho vanenge vachitoziva anotoroorwa kakawanda and achitoita mawhite wedding anotyisa but haagaripa anongotora upfumi hwemurume uya zvatopera watorambama akutobatwa kana kunzi atoone mumwe murume akutotota chadi nezvako handiti hauite vabereki vaya vanondogamuchira futi pfuma kune vanhu vari kuita michato kana 5 kana 6 wachisiya vaparadza varume vanenge waona vakashanda upenyu hwavo vane zvinhu zvavo saka mwari vari kuti it's high time yekuti munhu gara pasi wega uzvibvunze kuti nhasi unoyu toti rapture yasvika are you ready handiti are you ready yasvika rapture gara pasi wakadai zvanakaita kuti asi mwari ndoda kutaura nemi kuti rapture ainosvika tomboti yasvika kana izvozvi this minute yandiri kutaura nemi ndinomira papi ndichawe papi mwari ndiregerere handiti mwari ndiregerere ndinoshama kunyika yese kusocial media asi makati munhu unosanwa kunge munhu uri tembo yenyu mwari handiti but kana ndakushama zvinorevei kumwari pamberi penyu kana riri dhimoni mwari deliver me now munhu zvideliver wega because you know yourself handiti it's high time yekuti munhu zvideliver wega usade kuda kutsvaga vana mufundisi because you know yourself handiti you know your weaknesses handiti saka usade kuda kutsvaga you know your sins handiti saka usade kuda kutsvaga
kudeliver na pastor na prophet na apostle. No. Gara mumba mako. Handiti. Imbonyora zonotadza wega. Handiti. Unonyima uri kunyora basa. Handiti. Unochiva kungoona dress kudai. Wangoti maiwe dai anga ari mukadzi wangu. Handiti. Uri kuchiva. Unocompare. Handiti. Murume wako nevamwe varume. Auya ane six pack wangu ane dumbu remasesi. Mwari hawazvidi. Zvakanzi ukatochiva nemaziso ako wapomba. Watopomba. Handiti. Saka uri kunyora pasi. Handiti. Ruchiva. Ndinochiva Mwari. Handiti. Are you greedy? Handiti. I am greedy. Uri kunyora pasi. Handiti. Do you sleep around? I sleep around. Handiti. Une utsinye. Ndine utsinye. Handiti ka? Une kuchinyora? Imbonyora, imbolista uone. Zvivi zvako. Ndine utsinye. Handiti. Unoba, ndinoba. Handiti. Unofewa, ndinofewa. Handiti. Unotuka, unonyima, unoshungurudza. Maybe pamwe vana vamai vako chaivo. Unoshungurudza. Unoshungurudza mudzimai, unoshungurudza murume. Nyora pasi. Wotaura kuti Mwari. Aya ndo madhimona. Endiri kuda kuti mubvise pandiri. Ndinonyepa. Do you know kuti kuna vanhu vanonyepa? Mukomana Vhumo. Yeah. Kune munhu anonyepa zvokuti you believe nema dzake. Handiti. Both women and men. Kune vanhu vanonyepa. Wokuti unotozoti watofamba vozonoti nome munhu anonema. Handiti. Saka unonyora zvese pasi. Wotaura naMwari wako, Mwari ndideliver. Spirit yekunyeba ngaibve pandiri. Spirit yekunyeba ngaibve pandiri. Handiti. Spirit itombopinda pafasting wega. Handiti. Usamirira uda kuudzwa nemumwe munhu kuti pinda pafasting yechakazodai. Imbofastira zvivi zvako. Kuti Mwari ndisunungurei. Mwari ndiregerere. Ona iko zvinezvi devil zvaakuita. Akukirieta senge kuvanhukadzi. Vari kukirieterwa nevanhu vari mukingdom yesatanism. Handiti. Wachikirieterwa tumwe twari kuti Duke and Slay, tumwe twari kuti chi. Alright. Vari kukirieterwa tumapati. But izonzwa vanhu vanoenda kozvo vanozokutaurira. Handiti. Zvavanonosangana nazvo. Vari kusangana nezvinhu zvakawanda. Vakadzi mbinga. Hanzi vamwe wacho vanenge vasina. Vari kutambudzika marelationships. Vanopedzisira vakudanana nevamwe vakadzi. Ndozviri kuitika muDuke and Slay. Handiti. Vanopedzisira kutodanana nevamwe vakadzi kuti inini I'm lonely chichichi zvakadai. Vanopedzisira kudanana nevamwe vakadzi. Muri kuitika zvinhu zvakasiyana. Mazuva zvakutotyisa. Ukanyanya kuona vanhu vari tiri mabest friends. Ongororai. Kuti best friend uri kungoperera here ipa. Vanhu ava havasi kuzoita here zvimwe zvinhu behind the scenes. Ndosaka muri kuona Mwari vatsamwa. Muri kuona Mwari vari kuti it's time yekuti people must repent. Not kuti nyika zvayo yakuguma kana kuti rapture is coming or whatever. No. Alright. Zuva iri hakuna anoriziva. It's time yepreparation. Yekuti you have to prepare yourself. Kuti naso no rapture yasvika. Wakamira papi. Uri kuitei. Mabasa ako akamira sei. Handiti. Une vanhu vangani wawadisappoint. Une vanhu vangani wawadira. Une vanhu vangani wawashandisa. Une vanhu vangani wawaroya. Une nhumbu ngani dzavabvisa. Une vanhu vangani kouri kushandisa. Une zvikwambo zvingani mumba mako. Handiti. Alright. Yes. Ndaida kunzwa panhau we have a lot of so-called prophets
vari kutaura zveguma kwenyika zvitsvuku ende every day unoona anenge anotoenda kuma-different studios every day achinotaura nawo yeguma vanhu vari kutaura nezvekuti 23 to 27 vari kurefer to the day of the trumpets. Vamwe vacho vada kuzviona vari kuita metsi dzavari kukalkulata dzecreation nechichichichi vachibhesa nethe book of Genesis and the book of Daniel. So tiri kuona zvinhu zvakawanda wanda zvinhu zvacho zvinhu kuti tikange takuzvibatanidza unoti munhu anenge ari kuenda neyengo iyi munhu anenge ari kuenda neyengo iyi ndezvipi zvamungatera what's your take because vanhu vari kuti nyika iri kuguma September this year ende ini ndobva ndachinoita mubvunzo unoya kuseri wekuti Jesu achienda papa anoti no one knows the day except the Father. Andika kuroti iye Jesu kunyange anga ari Mwari haaiziva ari muri kuzona right saka ndoti Mwari angapuse here zvokudza muprofita kuti nyika iri kuguma musi wakati because dai nyika yaiguma magumire iyayo vanhu taigona kuti takakutadza zvese zvatinoda tozogadzirisa relationship naMwari takusvika yes that one is a lie. That one is a what? It's a lie. Hakuna zvakadaro. Hakuna sekutaura kwauri kuita kuti zuva iri hakuna achariziva. Handiti? Asi ndiri kudzoka pandataura paya kuti ino time of preparation yekuti munhu iwewe zvigadzirise. Handiti? Kuti zuva iri parinosvika. Handiti? Hauna chaunovhunduka. Hauna chaunotya. Unenge uchiziva kuti inini ndanga ndichifamba munzira dzangu dzakanaka. Handiti? naMwari nekuti kune tumwe tunogona kuregererwa naMwari nekuti anotoziva kuti tiri vanhu venyama. Handiti ka? But zvimwe zvihombe wega munhu unotonyatsoziziva zvouri. Dai inini I'm devil ari kutofamba pano pasi. Handiti? Kune vanhu vakatodaro wokuti unonyatsoona kuti munhu uyu maitiro ake ndidevil. Handiti? Ari kufamba pano pasi. Handiti? Saka iwewe wega munhu unotoziva. Ndo pendiri kutaura kuti time yekuprepare ndo yatiri kupiwa. Handiti? Kuti munhu zvigadzirise. Munhu zvigadzirise pamabasa ako. Munhu rependa. Handiti? Repentance ndo iri kudiwa. Kubva kunani naani zvake nekuti utsinye wanyanya. Handiti? Mukati mevanhu varongoonana sekunge chimwe chinhu. Hapana kunzwirana tsitsi, hapana kudii. Handiti? Alright. Yes. Ndanyofara kuti manyanyopasimbisa ipapo pekuti nyaya dzese idzi zviri kupiwa vanhu ndiMwari ari kuedza communicate nevanhu kuti the end is near. Yes. Kureva kuti in other words tikaisa panyika yedu yatiri kurarama nhasi uchifamba murodhi mugwagwa chamuchamu unowana isaini yekwauri kuenda. Yes. Usati watosvika zvireve kuti wasvika. Kumberi unowana imwe saini, kumberi unowana imwe saini, kumberi unowana imwe saini. Saka zvazviri kudai zvokuti hondo dzisi dzakataurwa nzara naizvozvizvi zvokunzi zuva richadzima mwedzi uchadzima chichichichichi is just masigns ekuti end yasvika. Sa ndiyo the end. Yes. Yes. Masigns ichazosvika. End ichasvika. Masigns aya. Handiti? Yatiri kupiwa. Vanhu tichipiwa warning dzekuti repent. Ndo nyaya iripo. People must repent. MuZimbabwe manga muchinzwa tichitaura naApostle Monalita tichiedza kupatsanura nyaya iri kunetsa nyaya yerapture kuti rapture iri kuitika muna September asi pari kuedza kupatsanura kuti aiwa masigns ekuti rapture yakunosvika asi hakuna anoziva zuva ari kudzoka kumwanakomana waMwari. Saka vanhu ngavangogare vari murelationship yakanaka naMwari. It's bye bye.